Makadi kwa mai. Makadi mkwasha munofara. Tinofara edu munofara ere mimi. Tiripo. Komana. Right. Oh. Ndimi munogara panapa? Okay. Munogara panapa. So pane mudzimai wandinoona anokomva achimbopinda achibuda pandimi. Ando pandogara saka obvious ndini wamunoona. Kani. So munoziva zvaindinetsa but ndaida kuti ndiuye nditaure ndaingoona mudzimai achipinda achibuda ndikati mudzimai uyu ndomuona sei ndimbotaure naye mbichana. So munogara muri wangani pano? Tiri 2 families. Pano Okay. Tiri 2 families. Okay. Ipapo pakanaka. Saka so ndoita kunge fanika ndakubvunzisisa hangu makarorwa nemkwasha zvambonyanya udima kubvunza nekurorwa kwangu. No kungobvunza hangu hapana hapo stereki pane zvandinoda kungobvunza hangu nekungoziva. Kwamakubvunza kwacho kwanyanyazve kwamasvika uko. Ndaida ngonzwa hangu chete kuti makarorwa here. Chingondiudza nyaya yacho ndeyei yamurubva mabvunza kusvika ikoko? Nekuti nyaya yacho manje yandaida kuonai my D. Usanditi my D baba D. Ndimuri pano tiri kutokuonai. Aishi. Yes. Baba D uneshuwa iwewe. My D wakomana. Kukura kwatoramba baba D. Kukura kwaramba murume wangu. Kukwaramba ndatadza chiko ipapo. Andina kuzvarira vana here. Uneshuwa murume mukuru shuwa kusvika pakudaiwo so. Ima numbu pana baba D. Unoona my D unoona zvauri kudi. Imi baba imi. Chihure chekusvika pakudaiwo so baba D. Unoisa proof kuti unohura iwewe baba D. My D ndahura papi muruziwa nyaya ndikutaura nawe. Respect ya mai sanda kutaura nditaura Imkwasha. Chimbodzika mai ndichakubata henyu nditosiriswa necondition yekumitiswa nemurume wangu kwamakaitwa kumasvitswa. Iwe nyarara. My D undinongedzika iwe my D iwe. Ndinokunongedza. Ndinotokuklepa pakazara vanhu wasvinzwa. Ndinokuklepa raini rese rikamira. Iwe my D usade kuda kuti vanhu vabude mudzimba bayo. Atina unosvika pakumitisa umwe mukadzi. Inzwa nyaya iri panapa mani kuri kungomanya. Nditaurire tichinzwa nyaya yacho taura tinzwa. Ndiye uchitongwa kari gama rikavhawedza. Ndomedza mandura magedza. Muda kuuya kumba ime ana imba uyu kana zviri zvo zvamuri kuronga pana kuti unouya unogara zvakanaka. Ane vana nemukadzi tine musha watinawo hausi wake. My D inini ndiri pabasa ana kubva kumani chiti ndikuenda kubasa. Why usingani trust iwe? Kubasa kunoku. Kubasa kuyekoona munhu yako. Andina kutaura ere madza ndikati mimi pamba penyu muri vanhu vangana ana kukubvunza. Pasha chimbona seondodzo chama muchimboda pana pachisha mamushita. Anditi madza tikufamba tichiinstola vanhu magetsi ere isiso. Ani my D ndiri kufamba tichiinstola vanhu magetsi ndowabvunza kuti pamba penyu makawanda sei kuti tione kuwaisira package yawo inokwana. Exito solar system ndo nyaya ndiri kufambira pano ine. Imi musati mane masola here ndandisuziya nyaya yacho ndikuedza kubatanidza. Hawana masola wengu watotaura kuti magetsi ari kuenda ndinge chivabvunza muri wangani munogara muri wangani kuitira tigadzire package yawo ando chirongwa chatiri kufambira. Ko numbu iyi. Numbu ipi kone yani numbu ndiri pamba pawo. Ndofamba ndichivabvunza kuti numbu ndiani. Ndobva murodi kwako nobvunza kudai. Imi munobva kukumba kwenyama mufambere muchitaura muri pabasa. Patovhiringika madza ngatichionesane. Aiwa handina chandichionesana. Ngatichionesane madza inzwai mapackage edu mami sorry my D iwe weka. Masola ariko tinotengesa Exito solar system madza. Tinosema mirira makaita pana magarira makaita pamba penyu anditika. Tinouya toinstalla. Munhu ega ega mba make anenge achitoona TV yake achichaja mafoni mukada malights tinawo futi malights akanaka anoshandiswa masola mukada imimi sola inosimudza TV mafoni fridge mukada imimi system inosimudza welding machine zvese tinokuitirai Exito solar system ndokubasa kwedu isu zvakanaka naka pasina kana meremere. Alright, izvo ndagara zvazvitori muprocess noti ndatambudzika nekuenda kwemagetsi. Ndonyaya tiri kufambira kwese line rese ndatambudzika nenyaya yemagetsi asi maurira amaita manje. Ani maiti unoona kana tichita basa. Asi nyaya yakanaka ende ndinotoida urongwa ihwo nditoda zvitori muprocess. Zveshuwa masola ariko Exito iri kuti iri asimudza inangwa chadi kutaura zvashaishika. Kumba kwamagetsi anoenda ere imi?
tinoziva kuenda kwemagetsi. Baba musasandikwidzira aiwa nditi munhu anondivhiringidzira basa mani kana ndichiita basa. Munosimboita zvamunoita sandatofungawo. Isi tinoshandisa exit solar system kumba kuti magetsi aende uyatoni pamunogara mai. Chiteera kachipamba kaone kuti tikundoitei nawo. All right.